atibatike zvechopu-chopu yamakateerera kudai so ndiyo Kulian TV channel yenyu patinokupai nhau maupdates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Nhasi pabuda nyaya zvekare iri kupisa pari kunzi Bodyguard rava Magaya rapinda zvekare muhot soup munataisireva mutsekwende, all because of Papa. But there is one thing chandiri kuona kuti this guy ari loyal zvekudaro zvekusvika pakuda kutosungirwa mumwe munhu. Because last time pakambobuda pachinzi according to my investigations atiri kuita tisikuda kuona munhu anoenda achinotaura nemacomplainant kana kuti asei, but pana pari kunzi mukomana akaenda ndokuda kunobraiba amai vamwe vechikuru vemuchechi momo kutaura kuti nyaya dzenhirikini dzekubatwa nabatwa nakochibharo idzi dzisataurwe nezvadzo. Ndisingapedze nguva yenyu mhuri yeZimbabwe kana kuti kutambisa nguva ndichitaura zvinhu zvakawanda-wanda, tinoda kuti tingopinda munyaya ka1 tobva tangoonesana. But inzwaika kune vanhu varikuda kuadvertiserwa mabusiness avo vaya vada kupushirwa kuti zvinhu zvifambe, especially nguva yatiri nei yaDecember, ende mogara makabata futi nzvimbo paJanuary apa because tinenge tichazorwa imwe selection iri serious. Garai matibata namba dzedu idzo, sedza munotaura na 0.5 kana kuti motaura na Kulian, munongochuza wamunenge makasununguka kutaura naye tokushambadzira business renyu zvemhando yepamusoro-soro. Regedzai tipinde mushoko mataurirwo ari kuitwa nyaya panapa pari kunzi Magaya's bodyguard in hot soup allegedly tried to buy silence in church leader rape case. Prophet Walter Magaya bodyguard has landed himself behind bars after allegedly tried to shut down witnesses in a high-stakes rape investigation, a move that he has now blown up spectacularly in his face. Tapiwa Felix Chikondo, 35, the trusted security aide to Magaya, was dramatically remanded in custody after prosecutors accused him of interfering with witnesses in a rape complaint filed against his boss. According to investigations, the bodyguard allegedly went into full damage control mode, hunting down the complainant's family in a desperate bid to derail the case. The National Prosecution Authority of Zimbabwe, NPA, said Chikondo conducted the complainant's mother, discouraged from cooperating with law enforcement, and even helped open lines of communication between her and the church leader at the center of the storm. But the real shocker, the NPA said Chikondo sent $200 via EcoCash to the mother, supposedly for transport to Harare to settle the matter. Move investigations say a clear attempt to influence the case. The drama interfered on 28 November 2025 when Chikondo reportedly visited the complainant's home where he was warned to stop meddling in the investigation, but the warning came too late. A police recovered EcoCash agent register obtained on 1 December allegedly nailed him to the transaction, leading to his swift arrest on 2 December. Chikondo appeared in court where the state argued he had gone too far in trying to twist the justice system. The court was not amused. He was locked up and denied immediate freedom, with the case postponed to 5 December for the bail ruling. The NPA issued a stern warning: no one, no matter who they work for, is allowed to interfere with police investigation attempts to influence witnesses as serious offenses, and the state will respond decisively. As the rape probe into the high-profile church under a leader continues, Chikondo's allegedly interference, he had opened a second front in what is quickly becoming one of the year's most explosive legal battles. So nyaya iripo iyo arikunza iyo vanga vakaenda kuti anonga chinovapa $200 yakazosenda $200, but ingati mari yekuti vaperekedze transport. Nyaya dzacho dzizononingirwa, nyaya dzacho hadzisingori straight uno nyaya dzana Magaya dzamene zvo dzingori so dzinongoneka muka kungoti kwainotangira ndoko inozongoperera. But inini ndikutarisa zvangu chimwe chinhu chandakagara ndaro ndashora kuti a man of God hafanira kuwanika pane zvimascandals zvekunzi rape izvi. No, not at come on guys.
Tarisa a good example. We have people like Prophet Emmanuel Makandiwa. I'm not comparing the two, but tungota kuti chitari chingoda kuti mungotarisa kuti apana kana hwana nomboya chingonyebedzera kungoti ngebosi akagara master chidhiri chacho ku office kwangu handida kadzi kana muchuya vakadzi ku office kwangu zvaitwa zvema 111 uya uine murume wako kana kuti iye wacho Makandiwa anenge ane mukadzi wake imomo kana kuti unotoenda ku office yemukadzi wa Makandiwa akagara achimaster chinhu akachionera kudhara kuti ukangoita mbiri yese yaya ozoti mari chechi yese yaya vachiona zvavo chigumi chibviswa mazibasket achida vakomana yako kunobviswa mari kana mari dzedze yakutoita kutozaza madhishi anogona kuzara nemari utaura pakadaro miedzi inoita mushoma kwete aimboite mushoma but idzi nyaya idzi because inini pandakatanga kunzwisisa nyaya idzi I thought kuti okay maybe vada kungomfinhirawo zvavo Magaya kungoti haiwe maniwe yo yakunoko wakaramba kuita 1 or 2 3 things because ZANU-PF tinongoiziva zvairi like tarisei zvavari kuita kuna vakomana Moses Mpofu naMike Chimombe vanhu vekuti vanenge vakatotsamwisa vamwe vanhu kusvika pekupedzisira papanzira iyo punishment yavo inofanira kunge iri very legendary yekuti inofanira kunyatsorwadza kuvarwadza kusvika mubhonzo mwongo mekupedzisira chamo chaimo ndo zvaita kuti vasvike pavave iko zvinezvi zvaita kuti nyaya yavo inetse iko zvinezvi ingoswera chingotaura Mike Mpofu Moses chichi what ndo vari ngotaurwa kwese ukangovhura anything uri kunzwa kuti hanzi vanogona kupiwa 35 years mujeri but vanhu vanga vari loyal kuZANU-PF. So what am I saying here? I think kana uri kurana chechi yako siyana nezvekuda kujoinana nema-political parties. I think kana uri kurana business rako siyana nezvekuda unoswera uda unotsvaga unotsvaga ma-opportunities vanhu vari munhingiriri vaita mari chirauro chete hakuna political party inonzi vanhu vari umu vaita mari kuita sei vane vavo ivo vanenge vachiti vaita mari but kana kutarisa manumbers yacho ekuti vanotemba nawo. Let's go to Zumba. Toona kuti vanhu variko kuchicha vakaitirwa chikuti chinobatika chinoonekerawo kuti at least these people are supporting the party because vakaitirwa 1 or 2 3 things zvinobatika hapana. Iva vanhu vemachechi vava chekuti tikatanyatso wabvunza kuti makanyatsoita zvakazoya nezuro zvavakuita zvekuti takutowa madhiri takuda kutotorawo mabusiness mahombe tichididi but kudhara munhu ainenda asingaone zvinomeka sense because mapoliticians ndo anotoya vachikumbira vanenge vachida influence yonayo iye imagine vanhu vese vana Magaya vave that influence yaanongovapa kungovaudza kuti chakati vanhu vese vakutotedzera izvozvo handiti mukuona pane nyaya yacho but ameno kuti inopera seri gedza timbosira panapa nyaya yacho iri kupisa wedu we ana papa vaka inini zvangu ka ndotomboshaya kuti toita zvekudi but let's see. Maybe Magaya is innocent. Maybe ari kungonyeberwa because hatisi zvokuti isusu tongotakanzwa nyaya tongoti saka ndozviri kutaura but hanzi unozoprovwa kuti une mhosva here kana kuti hauna mukoti ndo maunozongoprovwa but zvokunzi munhu akazombopiwa bheo akazombobuda panze akadidi asi zvinhu zvokuti munganyanyozviitira stereki kana kufunga kuti vanozviita vanogona kutombokusiya futi uchitenderera munyika macho uchinzi wapiwa bheo vozongokubata vakutsemura nejeri rekuti ameno chaizvo. So ndo mamirira zvine zvakaita muri yeZimbabwe ndisati ndadisappear nsandarowa pasi ende ndisati ndapedza nguva yenyu kuti chinyanya kutaura zvinhu zvakawanda ndobva ndangoshandisa mukana uno kuzivisa vanhu vari muSouth Africa vandoregisterwawo makambani nekuvhurirwa ma-FNB business account vasina ma-work permits kana ma-study permit zvaizi mazuva ano pane kambani inonzi Education Research inotungamirirwa nana mukoma Owen ndo vanopedza basa iri. Chinodiwa ipapo kuti unge uinacho ipassport yako chete iri valid vanokwanisa kukuregistera company vokuvhurira FNB business account. Nguva yakapera guys yekuti tinoswera tichingoswera tichinetserana zvinhu zvokuti uri kunoti uri kushanda pori kushanda mari yako yacho yepay inopindira maaccount momwe munhu yozombodai yozombonzi saka tota transfer tozodai so zvakapera kudhara izveso chingotibata Education Research utaure navo vakuregistera company vokuitira zvinhu zvoruda kutoningina wakutomhanya business rako zvisina kunyengerera vamwe vanhu mukati even kana matenda muchimada ma-subcontracts it's easy kuti umawane kana uchinge uine company yako iri registered in your name. Yes wobva wana ningirikini mari dzese dzichipinda imagine kuti uri kuita deal nemurungu even chero usingati chiko chero ukatidzaunza usati waregistered woti zvikudaro uri kuita deal nemurungu onzi da utovake imba iyi womupa account number painoti nginobva yatobuda company name zvinomupa trust yakawanda kuti okay but this guy aratidza kuti akarongeka he's someone registered watu atonoti uri reliable
kuti zvimakadhi zvimwe tichinherera kuti unombonzi ukaisa mari ine monthly limit ine chinchi chingoitirwa izvinhu zvokuti zvinofamba komana. So contact them on the numbers that are showing on the screen.